Inini ndatomuka ndikatogeza. Asi pandangopedza kugeza ndichipfeka uniform. Ndaona ndiri kutonhorwa. Ndataiwa. Tete chero kunze kukandwa naiwa chokandwa chachando acha munamai kuchechi. Aiwa chapupuri tete kuchechi kunouyiwa. Chimuka itende anje. Chero kana chapupuri tenge. Chechi wenu. Saka ndakutonhora mwari anonamatwa tete. Ikoka kumbeze kanofurira. Tatadenga nekumbeze. Kuri kutonhora. Ngatimbire zvemasirias tete. Chinzwa ikawa kumana saka uri iti kuti ndimbodzisa miri chimbo chimbo. Aiwa chimbotokuimbira. Tinyatsotamba. Ndoda kuti tinyatsotamba kuitira kuti katika muviri wako katika ndibonise naiona mweya wangu babakandilora Kristu oye muviri wangu umushandire ona ndarukutika ndotsvaka simba pane wejesu uchirwadzi iwa ndinoti